Okay, ladies and gentlemen, this is Kumusha Podcast. Itadzoka zvakare tatsikwa naMukoma Vanchoka paKumusha Podcast. So thank you very much Muri eZimbabwe for following Kumusha Podcast. Mukoma makadii. Haiwa ndiripo amene muri sezvo. Isusu bolatu. Mukoma zvakamira sei? Arikufara. Uzofara. Mukoma aripo. Nasi. Wanaona waimbotaura achiti Vanchoka aiwa tinawo Mukoma. Zvinosharidzana ngozvona zvichiitika. So back to back tichiri papo nhasi tichangitaura nezvemusic career yaMukoma Vanchoka, how it started kusvika pavari muzuva ranhasi. Saka Mukoma chimbotudzai ndiani anonzi Vanchoka? Ndiani zita rekuzvarwa rokuberekwa? Zita rekuzvarwa anonzi Valentine Simbarashe Choka. Okay. Saka ndo pandakazongokata kuti Valentine vanongoti Van. Vanongotora surname vanongoti Choka. Okay, that's how Vanchoka was built. Yeah. Okay, because tikunzwa mukende vapawana na Van Sasko banana esa utongotorawo bana but hausinyadziswa history zita rakatanga sei. I think vari kutoinspire. Varenzi vana ngoma. Because manomwe Van here before Vanchoka. Kwakusina. Pakazotangwa vana Van after Vanchoka. Alright. Van Sasko Yeah. Okay, saka music career yakatanga sei Mukoma? How it started kuti muzosvika pakuzoti alright from sezvamataura Vanchoka kuti muzotanga Vanchoka. I think the best yakatanga tora kuti vakakurira kupi. Okay. Wakadzidza kupi. Muda background yekuti zvakafamba sei kuti tizowane chinhu chinonzi Vanchoka. Thank you. Alright. Ini ndakakurira kunonzi Kuruwa. Okay. Kuruwa nchidzidza pachikoro chinonzi Chiremba School. Okay. Ndo pandakadzidza ipapo. Ndo kwandakangokurira ikoko ndo kwakatangira zvese. Watangira zvese magomo. Okay. And then Mukoma tichimboenda zviri personal. Muri married here? Mune muri here? Muri ansandana. Muri mamzati mana. Okay. Because zvakakosha kuti mafanzi dazive. Especially vanhu vechikadzi. Vazive. Do you know kuti vanhu vanogona kuuya kushow just because vari kuda munhu? But vakanzwa kuti munhu ari married, vanobva kuti hapana diri. Tine twasikana kuti tinombomira pamberi pestage. Toifanira kuti tichiziva kuti haufa. Iona kupinda akafa. It's fine. But pane munhu akambotinyebera mucomment section. Kati Vanchoka atone mukadzi wake nevari mhuri yake. Aiwa, chakatika paya ndinoti pane vhidhiyo randakaburitsa. Saka mungoburitsa vhidhiyo mene ndakatanga kuburitsa picture. Ndobva picture rayo rangotorwa rikatobuda nepaTV. Chinzi mukomana arora. Vhidhiyo renyu ramabuda muri muswimbu stuff ndose vhidhiyo kana aiwa rakasiyana. Okay. Saka nyaya yakabva yatongozi nepaTV. Saka kuti uzotera unoti hazvisiri zvazviti zvinozara kumunhu wese. Ngosiya zvakadaro zviya. Rakuzongosiya zvakadaro but handisandaroora zva. Alright. Because vanhu yese vangatofungudzwa kuti maatoroora pamamutumda. Aiwa hatisati zve. Because after that photo raya munhu akacomment section akatoti believisa. I think akatobva atosenda nephoto racho here or something. Because akatoti munhu wamutaura atone mhuri. Alright. Aiwa amhuri hatisati anayo. Aiwa, it's fine. It's blue. Okay, saka tichiri papo Mukoma, let's just jump to the story yedu ichaichaiyo patachida kusvika music career yakatanga sei, how it started from the word go kuti muzosvika pakutanga kunyazotanga kurekodha muchienda mberi. Recognize wanoita sei? Inini manje chakatika ndechoti ndakakura ndichiteerera na Sean Paul. Okay. Nana Elephant kunyanya Elephant Man. Okay. Madhezi akaburitsa song rere kutanzi higher level chichichi. Saka ndatongonakirwa neenergy dzavo nemajive avairova. Ndo zvakazongoni inspire ndobva ndatanga kutoimba ndiri kuprimary zvekuma grade 3. Okay. Ndichitorova majive aya zvototi paiti pakasaka. Paiti pakasangana nezvikoro kuenda pasekondari vanechi ndinda yatongotora mukombe because ndairova majive vangu angasati azoita zvaave zvavo but anga akada ngorerekera ikoko. Saka madhanzi akatangira kuprimary. Akazotangira kuprimary. Kokuzopfeka saga nekuita sei? Saka zvakazoya kumberi manje. Okay, rarava art. Because
takazoita kuti yesaga iwe pane song imwe yainzi ndakadaidzwa kubasa rakamuka kujoza ndisina passport chichi ndikazoita zvekujamba board saka ndakabuda ndine kavidhio kana nabuda ndine saga saka vanhu pavakangotanga kumonakirwa nenyaya yesaga ndakazoita kuti aiwa saga iri kaira rakuda kutogofambwa naro pesa saka tiri papo who discovered Mukoma Van Choka oromo chi zvakatanga sei kuti muzotanga kusvika pamosvika paspotlight because andapa mamboexplaina pamama muri kuchikora nditi kuti muzotanga kusvika paspotlight because I think tine rimwe vhidhio ratikamboona here ramakatanga kubuda amene maishutwa nani muchange mamakagara pabenji so muri I think that was the first video something. How did you start? Can you maybe give us a picture on that? Alright, na Ghetto Crown. Okay. Ndi Ghetto Crown akanitora video ro. Chakatika ndechekuti ndakaita ka freestyle. Pakavhurwa studio yanzi Re Music. Pakavhura Re Music ndakadaidzwa kusvika ndichimboya uimbe rhythm. Okay. Ndo vanoimba rhythm ndo ndaita ka freestyle kamwe so. Kuti joba eka pakazoona nestudio Ogeta kataona pane kamukatisina paneke kutanga saka kanekako kabva kaenda viral okay ndobva ndaita rimwe ndine kamukamupana kangu takazora ndobva raenda futi chi viral saka chakazoitika ndechekuti pakazovhurwa aiwa pane clash yainetsa yaBuffalo Soldier na Shatta Wale chinzi who is the king of Africa chiichi sandava ndaita ka freestyle nana kekuti Buffalo Soldier is the king of dance ndobva akaposta futi saka mbiri yaita se ichienda ndobva pazovhurwa Yala Nation 2019 ndobva ndazoenda kuYala Nation ndobva ndakazorova jobo imwe yechituya jobo okay so in other words tikangoti Ghetto Crown is the first person atanga kuisa picture kuti muzotanga kunyatsenda viral on the social media. Is he the first or pane vamwe vakauya before kuzi ndizoenda pasocial media pane anonzi munhu wandakatanga kuona achindiposta ini ainzi Harare not mazona ari kupi zvake but apazoya ipisa ndobva kwazoti sim celeb ndobva kwazoya Ghetto Crown manje ndo rakazovharisa manje interview hairo rakavharisa ndine tu marasta basai okay saka pako studio makatanga kunyazorekoda nayo music first song in which was that studio makatanga kurekoda the first song kutanga kuimba tanga first song yamakati nhasi ndikupinda mustudio ndikurekoda song ichazotopublishiwa which studio was it before na Yala Nation because I think Yala Nation mazosangana matombo record something isn't it ana to record yekuti studio yekutanga yainzi Komplaza Fire Minds Breeders okay shout out Komplaza Fire yes I ndo first song yangu was ndakatongoti ndichingorekoda first song mughetto ndo yatobva wait give it so guys that's Marasta man okay shout out so guys please let's go and check Marasta man so tiri papo not forgetting zvakare vanasaura vedu ndati podcasting echiendera mberi varipo veCharleston Prince pa number 1 for Treka in Kempton Park not forgetting zvakare kuti iriko kuZimbabwe kuHarare opposite Herald ukangonomira paHerald wakatarisa opposite papo unobva waona veCharleston Prince so kune vanoda anything chiri related to printing please let's go and support them tichiri papo saka Mukoma tachibuda mboenda panyaya Yala Nation. How did you meet Yala Nation? Makasvika sei Yala Nation? Yala Nation kwakanzi kwavhurwa studio iri kurekoda ida kusumudza maghetto edzichichi ini ndobva ndatobva kuti because kwainzi chinyoresa mazita kwakutori neline ndofunga vanhu vanga vakawanda ivavo over 100 avandogona kudarika vandodarika saka takazongobva padhii ndikati aiwa handi kustudio yavhurwa tichitosvika paYala Nation padwa tatosvika Mukoma Sekalazi wakatomira panze zvakanzi iwe uya kunoku ndinomunopinzwa mustudio vanhu vese ndobva vatakatase kuita noiza asi vakasvika mune masaga ere mundara aivaokonhongwa mukati vevanhu avikota chakaitika Buffalo angabva kuposta vhidhio rakuti who's the king of dance rarichiri kutota se rakachikutenderera kutotrend saka vanhu vari mustudio vakagara vabvoda kuti maclip twandaiita kumashure ndobva vatofara pepe ndobva takatosvika takatorekoda
Okay. Jobo. So Jobo was the first record yamakaita kuela nation. Jobo tanga. Jobo ndo yakabuda mu-COVID handi. Ndo yakabuda mu-COVID. Ayo, Jobo that's before COVID. Before COVID, mna 2019. Okay. But COVID yanga yatotanga. Yanga yatotanga. Because I remember the video yakazoonekwa mu-COVID zvekudaro. Aiwa yakazoonekwa. Manje vutamazwe nakakuneseshe. Alright, saka tichiri papo Jobo was the other track yamakatanga kuita neYala Nation. And then mukoma pane nyaya toda mubvunza, I believe kuti mafans esenyika yese yeZimbabwe worldwide vane zvavanoda kuziva. Kwapa pane imwe contract yatikamboona ikwaseColors pakaita senge pana kudhonzerana. Chii chakaitika? Can you maybe give us a short story with what happened there? Zvangoitika panyaya dzecontract and stuff. Nyaya dzecontract. Nyaya dzakatongoitikawo zvese yaka. But kwausiri kutsvaga maviews. Aiwa, mona nyaya dzedze. Nyaya dzakakoitikawo zvedrawing wise but aiwa namukoma wangu seColors ndewangu. Totowira zvekudaro vakatoita show izvozvi havatokanganwa toti mufano wangu uya. So in other words, ndingangokuti zvaingova zvimaviews kana kuti zvinhu zvakangoitika for that period chete. Aiwa, zvinhu zvakatongoitikawo zvikatopfuurawo but ukova de. But kuda pamwe muri kutyira kuti aiwa kana aizofanira kutyira. But kuti toda collab ka. Mazongobva uYala Nation pasina collab naseColors. At least vangoda kana one collab raro. Atakarurowani palive yaigara mumba yachinzi Duterere uya tichitizorwa pati yeDuterere. Aiwa, ndichavataura navo, ndichavakumbira ngoma. But munhu akaita seColors. Colors munhu aripo anotonakirwa nekusumudzira magete. Kozi ndakani blog pafacebook. Dangu handizoziva. But ndinoziva uri munhu ari right. So pakanaka kana kuri kuti muri kuti relationship yenyu namukomaColors everything is lit, everything zviri kufamba zvakanaka. So anenge atori magete. So ladies and gentlemen, tichiri papo, not forgetting zvakare vamwe vanasaura vaidanoita kuti podcasting ichiendera mberi varipo veAudio City panumber 25 N Street in Campton Park. Kune vaya vanoda kutinta mawindow, kusmoka malights, kubrenda motikari, sound system yemotikari, please just go panumber 25 N Street mubva mavaudza kuti makaona advert kupodcast show, mubva maassistwa mopuwa zvakare nediscount. Tichiri papo. So nhasi mukoma Vanchoga vari pano vatitsika vachange vachiexplaina zvakawanda. Please kune vaya vane mubvunzo, just gather kucomment section yemubvunzo yenyu, mukoma Vanchoga vachiri pano tikwanise kuvabvunza. Thank you very much. Mukoma Jobo yakaenda mberi. Aiwa yakaenda. Handitika? Aiwa yakaenda. Jobo I think ndo yakanyatsoita kuti mutu unyari kuputika pamoja. Ndikana kuchibudira vaya like vacha malive va lockdown handiti. Achibuda nemusa. Vanhu vadaika banje usiri. Pane ainzi yakazoita kuti zvinhu zvinatsotanga kufaya futi. Pane yandakaita yanzi 21 days mudeni ndakavharira. Okay. Ichocho ndoti ndakazoenda. Ndoya kubuda mumanzi. Mamutori muzvimauswa here. Aiwa. Iyoyo mamutori mudheni so. Tichigara mudheni vandiwe tichi ndakatsama. I think ndakachona ichocho ndakaenda. Ndakaenda. Kore screen tindidada yakazobuda papi. Screen dada. Amukona chakaitika. Ndakagadzira intro yangu. Intro yangu yanzi ndinobvirotaure chokwadi. Iwe it's Vanchoga. Ngoma nayo kwa mziti. Saka bata hakuna chi. Kora sisindo yako haichakwani. Pasara space ndikati haina ndisina zvokuenda. Azvikuenda chero. Saka ndopanazo kuti skiri dandani. Vanhu vakazara mustudio wese kuti ndovanatora taiwa yato intro. Okay. Saka tikiri papo mukoma Vanchoga, according to what I've seen right now, semunhu atitarisata tambosangana. The picture I'm going to right now today, the picture is up on the internet is different. So in other words, can you tell us? So maybe we can about video. It's all about art. I see my lifestyle. Art. So then I need to dress like this. Jamas.
katrausi kake kaine macrossbed asina hembe but hazvirevi kuti haana hembe atinenge ngori atiri kuti anoda kudhrowa attention plus maviewers chichiita kwanisa kudii. Can you maybe explain on that one kuti what is the art behind that one? Achakaitika manje madhezi aya andakaita kavidhio nemarasta aya hembe dzanana akatopfeka ndo dzananditora nadzo. Okay, anoiziya but ndakazoona kuti aiwa atirira kuda kutozowedzera kuita kunodhipiswa ndozowedzera kuita kunge munhu ari kutopenga because vanhu varida zvinhu zvingori zvine kaextraordinary so wadozotwara kuti ari kupenga akadhakwa ndo zvinowedzera chi maviews plus picture yako inobva yatoenda kuvanhu fast. But panono anobvunza kuti Vanchoka anorova madrugs here, anorova dombo here, anoita sei? Like before mamuenda pastage mukomomo munoita sei? Like munopote because panenge any German ukatosetika zviri zvitokoreda chirova handina chinodhaka chinoita chatobata but pakangoiswa beat chete ndikangoona crowd hanzi namukoma lama zitimbokisira beat tibora zati tembo ipwanywe tembo inogona zopukanyika mukoma Vanchoka tembo inokwanisa kuputsa inoputsikakanyika wasati simba lacho nobva musound rinoconnecta from sound rinopinda munzeve rinopinda muspinal cord. Asini ndembuzo wangu wananawo baba kumusagama vanei kumusagama munei makabata makada hey munei saka kuti zvakawanda kuti mine mapoto sadza unoda zvese atirinonakidza muri yeZimbabwe nhasi tinavo mukoma Vanchoka zviri kutoitika live in Kempton Park. Please kune vaya vane mibvunzo, let's just gather kucomment section mukwanise kubvunza mibvunzo yenyu kana tikwanise kukubvunzirai and then mukoma Vanchoka vachipindura. Okay, saka mukoma tiri papo pamusic career tine album iri ratiri kuexpecta anytime kana kuti rakatobikwa karangomira kurelease ndazvakandiziva riripo muna September. Okay, kupera kwayo album inonzi chinepi zita realbum? Inonzi Algorithm. Okay, the Algorithm. So guys, hanzi namukoma Vanchoka this September ndichange ndidropa album rinonzi The Algorithm. So please let's go and support mwana wevhu paalbum ravachange vachibudisa. Okay, saka mukoma tichiri papo panyaya dzealbum, how many songs are we looking at plus or minus? Takatarisira masongs mangani? Tongoti 8 tracks. Okay, or maybe zvokuti as time goes on mokwasazoedha mamwe kana kuita seamene. Aiwa 8 yaenda akatokwana akazowandisa collab. Makolabo aripo. Ndiapi maartist makacollaborate nawo paalbum mukwanisa kungotaura kuti ndina ndichoshandisa nawo achikitika manje makolabo acho masurprise because patona nemumwe kuno kujozo yamapiano nemumwe wekugana. Okay, states vane 3 makolabo. The movement is very big. Mati America, Ghana and South Africa. Wenyu mtwini wenyu yoko. Aiwa taikutonye yesong eyewaipoyo. Namukoma Vanchoka. What happened? Tita kusanganisa ipaipa. Eyewaipoyo ba. Chakatisanganisa manje. Eyewaipoyo aipisa rugana. Injipisa ndiri kuZimbabwe. Saka chakaitika chekuti vanhu vekuZimbabwe vaienda macomment section ekugana vachinoti uku kwedu kune ari kudayo vekuku vachiendawo vachikune ari kudayokugana. Saka ndine mumwe mufana wangu so anonzi Boskawara ndiyakabva ngoti ari kuenda chii ndakandigadzire collab ndikatofunga kuti ari kunyeka ndikati vanhu vekugana manje vanobvumira zvikanzi aiwa mira nditaura navo asi notaura navo zvikanzi hataito kutsvagai but taishaa tobata papi sei ndopakangotaura navo ngoma ndo varatorova. So ladies and gentlemen, tichiri papo paalbum havana kuzomenshina zvavo mazita but hanzi namukoma Vanchoka rimwe collabo richange riri kuSouth Africa, Ghana nekuStates. So please
September Mukoma Vanchoka vachange vachidropa. As Kumusha podcast we are responsible pakuzotongokuudzai kuti album richabuda muswani. So zvachete change tichitaura Mukoma Vanchoka vachiti update about my dates kuti change zvakamira sei. Kuti album richazonobuda zvarini, and then tobata kupai. Not forgetting zvakare Mukoma Sulumani Chimbeto vane album richobuda kuti zvakare this September. Remember tinadzo nyaya dzese dziri kuitika mumastreets tisu vanhu vacho. Okay, saka Mukoma apa nyaya dze-energy akumanipedza nepanyaya dzesagaupa zvinenge zviri musaga. So hanzi zvese zvinenge zvichiitika pamastages guys rinonzi art. So it's all about art. Mukoma Vanchoka is way much different zvamunoona pasocial media nepersonality yavo in person real life zvakatosiyana. So riendo rinonzi art sezvamunongoona mamwe maartist. Kune maartist kuti akasvika pastage anenge akadai kana kuti anenge akadai. It's all about art. Vanenge vachitsvaga maviews, baba vanenge vari kubasa. So ende Mukoma Vanchoka vana kuroora guys. Nireva nini please. Ndingoona comment section mudanzi havana kuroora Mukoma Vanchoka. Vane singwe search. Vari singwe. But you are not kuroora. So ameno kunireva vakutsvaga open vacant amen. Mozo tsambira please motibata follow Kumusha podcast show and then tikuzokwanisa kuzema mabata sei. Saka chingutudza Mukoma, who is the manager paVanchoka music movement? Who is the manager? Alright. Kana tiri kuno ku area reku South Africa ndi DJ Lava napo. DJ Lava napo. Kana tiri ku area reku Zimbabwe ndi anonzi Tapiwa. Okay, so shout out to DJ Lava na Tapiwa. Okay, saka mati ku Zim side kuna Tapiwa. Zim side kuna Tapiwa. SA side kuna DJ Lava napo. Okay. Masangana sei. Na DJ Lava. Adi mutori na DJ Lava. Oh, DJ Lava napo. Masangana sei. DJ Lava napo munhu wekuti takasangana masangano atakaita. Munhu wekuti pandairowa mavhidhiyo angu sandina kutozikana. Okay. Munhu aitongoita se support achinditi wakaipa chiramba uchirowa plus munhu akandotanga kundiunza muno muSouth Africa. Alright. Ndiye munhu akatanga kundiunza. When was it? Pakatanga kuunza ikuno. COVID chama 2019. Ayo, pacho ichangopera kwati pakati payo. Oh. Mama urowa mashozi pakati peCovid. Pane madezi kunokupa kwairo. Okay, pakambovhuriwa mishana. Alright. Yeah, I still remember. Saka makabvira kudhara. Ndikuona Mukoma Tapiwa. Tapiwa ndaimanejwa na blaze yake. Alright. Inonzi Shanda. Okay. Saka munhu akazinga ango busy no andazongotanga kumanejwa nemufana. Alright. But how do you choose a manager? Because pana mwana wari but yapana bot anotota ni acha manager. Andizoti ndo second say kuti uyu ndimani ndingaita uyu manager kana kuti chi. How do you choose kuti ayo wangu ndinda kuita manager wangu? Manager. Panyaya management panoda kungonzwisana. Alright. Apadi kuita mwe vanhu vari kuvigirana zvinhu. Zvekuti guys panapa pane nyaya iri vasina ND Junior. Please tokumbira kuti Vanchoka anorora musikana ari kumutevedzera Vanchichi. What's happening panyaya ya Vanchichi? Vanchichi sister yako. Oh. Zvekutodaro. Zvoti munobva mese kumaraini kana aiwa chichoti. Achibvedesa kumaraini. Okay. But chakaitika ndechoti ini ndakazongoona ndatozokutsvaka ndakutegwa ndono. Saka ndatonohora chotodaro. Saka chakazotika ndechoti akazouya kwandiri ndobva ataura neni. Akatonditi ndonzi Empress Chichi but vanhu vari kuti uri hanzvadzi yaVanchoka chingozviti ndozviti Vanchichi here ndati zviti Vanchichi. Saka ndakatongofarira kuti munhu wandakainspire anokurespect. Because kuna mumwe munhu wekuti akainspire nemunhu wakazobvunzwa nezvakananga achotaura nyoka but uyu munhu akatongoti aiwa anotongondirespecta any day anytime aiwa anondirespecta saka shout out to Isa inofunga kuti pane kanhingirini ka connection ka. Kwese chingoona. You know
birds of the same feathers. Ene mwana wacho takanombodisika chiti mwana anobuda pakati pavhanichoka navhanichiti. Daona kubuda kachikika-kika. Arivawani. Saka munhu kuti makangomuinspire wendeni kusvika mazotoona nemukasangana. Ndatozosangana naye. Saka tichiri papo chimutudze, how does that make you feel as munhu akainspire munhu? How does that make you feel? Ndinotozwawo kufara because vanhu atire kuti vanhu vakatadza kunonasoda kurinzwisisa. Vamwe vakaridzidzisa but kune vamwe vasina kurinzwisisa. But ukatoona patori nevanhu vari kutoinspire, zvinhu zvinofadza. Zvinhu zvinofadza chaizvo. Handiti. Douglas, tamba zvakanaka comment section. Okay. Kwese togara kuti Vanchichi atori kana hanzvadzi yaVanchu kana atori madhama ameno taingotongogaya tiri kungoona videos on social media kuti maybe they are related kana they are part of the women. So zvotunza kuti mimi kana mukaita show yamene muchinzi makahostoya the big artist ari papost Vanchichi munotomisawo kutoti totomisa tutadzomisa because munhu anenge achitongosapotawo munhu asapota mawaves. Okay, so chiipapo mukoma Vanchoka chimbotudza what are the other producers amamboshanda nawo maybe chiro panga pa album iyi kana previously papa before pane maproducers amamboshandidzana nawo? Can you maybe mention those producers amamboshandidzana nawo tichinzwa kuti zvinofamba sei? Vakawandisa. Pane wamunoti uyu ndikasangana nauyu ihit. K Jones. Shout out to K Jones. K Jones, anonoka kupi K Jones? K Jones anooneka kumabhuku. Mune contact yake? Contact yake naye kana Instagram kana kuti Facebook because pana mwana tori mabhuku anonga edo recordwa. Ukangoenda pa Facebook kana kuti Captain K Jones inobuda, pa Instagram Captain K Jones inobuda, YouTube Captain K Jones. It's fine. So vari mabhuku hanzi kana muda kurekodha kuna Captain K Jones. Mukuru wemahits kumabhuku ikoko. No need to consider kuenda kumberi kuside kuya. K Jones anopedza. Unopedza basi. And then vamwe futi vamamboshandidzana navo vanenge muri kuti hapa ndoshanda navo. Panoita hanzi Simple Solid. Simple Solid ndewa. Because plus Simple Solid pamaproducer ese angane mbiri. Simple Solid ndiye munhu arotanga kutodidaidza. Okay. Akatoti shamwari uya kustudio. Ndikatovunika kuti kudaidzwa neSolid Records. Otherwise saka aiwa munhu andotorespecta zvakadai. And because he's one of the biggest producers atinawo muZimbabwe. Simple Solid ndotomumfollower tinomuona plus anotomboita akarekodha munhu ombopusha videos watu vanokwanisa kuona kuti what's happening. Shout out to Simple Solid wherever you are, my brother. Keep up the good work. Keep up the good work. So tichiri papo, not forgetting zvakare vanasaura vedu vanoti podcasting ichiendera mberi varipo veLimpid Fencing Arts and Projects panumber 25 N Street. Kune vaya vanoda kuitirwa mafensi, magedhe, welded mesh fencing, zvese zviri related to fencing, anything security fencing, including cameras. Please just go panumber 25 N Street and support them. Vachange varipo vakakumirira. Just tell them kuti makaona this advert pakumusha podcast show and then mova maitirwa zvinhu kuchange kune discount yenyu yakakumirira ikoko. Saka tatichiri papo pamaproducers ngoma hamuna vamwe here futi zvepalist because list inofana kuti list toda kuti Oskid, Simplex, Maz on the beat. Okay. Kana kunyaya yehip hop Maz ndiye akatorekodha song yena White Boy. Maz, I don't know what's happening with Maz, but that guy has got potential. So much potential. Anopusha basa rake. Anogona. But I think arongoleka pakupusha. Arongoda someone anokwanisa kungompusha kudai so. Maz is a good producer. I don't want like. He's a very very good. And amboshana naye Maz. No, ine andiimbe zvangu but I'm that kind of person whoti ndikaona kuti atrako ribo tunongowirana tunongoudzana kuti I remember the first mic yakaita yeRod ndinakamutengera Maz. Ndamukoma wangu andinachi mic ngatahamba nomuenda kutsvagire vandamutengera mic yeRod handizoti azoendesa kupi but I like Maz and respect
ari humble. So pakatoita song naVan Choga, I was like, no, this is it. Exactly. And I mean, okay, we can continue. Okay, saka tichiri papo Mukoma Van Choga, is there any other artist vari pasi amuri kusumudzira kuti tokwanisa kuzomaona paspotlight vataziva kuti this is the product of Van Choga? Let's say for example mataura zvaVan Chichi kuti pane kakutaura makatomboita muri kupusha mesa, but is there any other people iri pama upcoming wekuti muri kuti ava vanhu toda vasumudzira? Because mimi so far muri munhu wekuti mozikamwa nenyika yese. Van Choga is a very very big name, is it? So zvinoitika zvoti munhu akasauya kwamuri kuti Mukoma Van Choga ndachikumbirawo kuti mundibatsirewo kana ndikwanisa kuendawo paspotlight, ndikwanisa kurekodhiwawo kana ndikwanisa. Is there any other people that you are helping kuti tikazovaona masilight zvati this is the project of Van Choga? Pane mupana ari kunoku kuSA anonzi DristX. Okay, anobatika pamasocial platforms api? Aripo paFacebook DristX, paInstagram DristX, pese aripo, Twitter same name. Okay. Saka mune zvamuri kutomboita naye here kana kumbomupawo kana chikolabo kana chikungomotivata kuti sezvo mimi tamboti muri munhu anozikamwa nenyika yese, if you can collaborate with that person zvinoboostawo following yake or energy and stuff. Pane imwe yatakamboita apa izvozvo, pane imwe yatakaita yatoda kutorova video tisati tadzokera kuZimbabwe. Okay. No, shout out to Mukoma Mataura. DristX. Shout out to DristX where you are, my brother. So guys, sekumusha podcast show guys. Tinokwanisa kukurekoda pano tina recording studio kune vaya vanoda kurekoda music. So what we're going to do, we're going to pin in number the studio ku comment section kune vaya vanoda kurekoda. Tichatomboona kuti kana unenge uripo here Mukoma Van Choga kana vaine time zvokuti kana vari free vakwanisa kumbosell something. So kune vaya vari kuZimbabwe kana vari kupi vari muSouth Africa kana muchida kurekoda, please just check kumusha podcast show zvachaita tichapina number ku comment section. You are free to come and record. Mungotaura nene pa number idzodzo mopuwa prizes and then mobuka time yenyu. Our prices are very very much friendly kune vaya vari kutanga, and then to those vari kutsvaka vekusaini vari kutsvaka management, this is the right platform to contact. Mukatibata tinokwanisa kusanganisa nevanhu vanokwanisa kukumanager zviri legit, because there's some of the managers are not contact vachitsvaga vanhu vekumanager. So please kune vaya vanenge vachitsvaga management, follow kumusha podcast show and then bata inamba dzatichaisa ku comment section, and then tokwanisa kukubatsirai kuti vanobatika sei, even for my bookings vane michato vane chichi vanenge vachida kubhuka. Remember kumusha podcast show is the platform yevanhu vese yekuti zvese zvamoda munozvitsvaga muchizviwana. Tokwanisa kusanganisa nemaartist amunenge muchida kucollaborate now in the near future. Mukoma mufanira kunge mutori nemubvunzo. Mubvunzo wandinawo ndewekuti pamakolabo amakaita Mukoma, which one do you think is the best collab? Pamakolabo andakaita best amuti airaro pisa not kuti kana mataura iroro zvorati mamwe akamakaita akadhakwa. No, please da kuti muti understand very very much muri yeZimbabwe. Hazvireve kuti kana vasi collabo rako risina kutaurwa panapa zvorati rakadhakwa, but munhu nemunhu ane zvanofarira zvakasiyana siyana zvaasingakwanisi kuteplendera semunhu. But ndosikatangoti vambotipawo kana macollabos avanoti awa pamacollaborations andakaita this was the best, ndofila like takashanda zvakanaka, ndofila like the energy was very accurate and all the stuff. Collaborate waipo rere pane pekuti waburisa song izvozvo yakati 5 minutes ago wakabatisa kana kuti radio ringorira wobva watorinzwa richitorira apa rakatoti 5 minutes ago paYouTube wotorinzwa paredio ratorowa. Iro rakativhundutsa rakativhundutsa zvangu tokoti ndo the best. Okay, saka tichiri papo ladies and gentlemen, munotiziva Mukoma ndikuna muripo 5 maartisti amuri kuti awa ari kusvina dombo. Muripo 5 amuri kuti ava movement dzavo idzikai vakaramba vakadaro in the next future tinenge tiri kuseri navo. Please tap the screen. Thank you very much for taking the screen, guys. As you can see it now, Mukoma Van Choga live in Capital Park Pakumusha podcast show zviri kutoitika live. Kune vaya vane mibvunzo, please gather in comment section. As I'm looking for a serious cute guy, I mean very cute, but I have 6 children with different fathers.
kana chichikubwa tamba nevamwe zvakanaka muconversation. Aiwa, ritana chichikubwa, aiwa, please. Muconversation ngatambe zvakanaka uko guys. Thank you for joining the live Shingi. Yes sir. Saka mati chimukoma tichiri papo munotiziva. Chimopa 5 vari kusvina muri ava vaka. Vari kusvina uyo. Not Facebook remurwizi rara. Ini tikanyemba hatina wadurikuziva. Aiwa zvakanaka. Ko vari kugona. Vari kugona muri tava matisa vari kugona zvototi chero vari kuma upcoming especially kutoda nyaya ya upcoming gozi vanhu vagara vamo industry mukamboti dzine zvana mukoma film ana undidzi ongeza nawo ngagona kati chimotudzai kuma upcoming amuri kuona kuti ano this talent like ndikwanisa mukupa example mukoma na libo is very young but muri kuona kuti ari kuenda zvose nayo wakadaro wakadaro tingonzwawo vamuri kudai kuti vakwanise kusunikawo whoever chaona video rine angwanisa kuzovasearchawo angwanisa kutsvagawo angwanisa kutsvagirawo manager angwanisa to say because that's the whole idea podcast. Pane umwe musikana anonzi Nevin so. Munhu iye anogonesa zvekudaro. Anogona zvekutoda. Dai anobatikawo kuma social platforms api Nevin. Kune vaya vanokwanisa kumutsvaga, vanokwanisa kumubatsira. Because kune vanhu vanokwanisa kubatsira maybe ne-recording studio, kuna vanhu vanokwanisa kubatsira financially, kuna vanhu vanokwanisa kubatsira nema-ideas. Ati kwese kubatsirwa. Anobatika paFacebook kana anongonyora kuti Nevin. Anobuda pa Instagram Nevin, pa YouTube Nevin. Anobuda. Aripo pese. Okay. And then tichiri papo palist ndiramberi nelist yenyukoma mati number 1 Nevin pama upcoming asati vanyanya kuenda mberi zvavo but vanonyatsogona zvokuti unoona kuti munhu akangowana mukana wokunzi apinde chete chakachaka kwavakaita Drist X number 2 number 3 mosani ngoma asofando vandoziva vamwe varipo but ndakuti chikangana vachivazi kana kuti muri kuza kudara kuti vamusina kutaura vari kusvina uyo aiwa hanzi namukoma vanchoka kana ndisina kutaura zviri kuti uri kusvina but list inokwanisa yazongorebesawo muchikamu chedu okay saka mukoma vanchoka chimodudzai pamabookings kune vaya vanenge vada kubhuka mashows how does it go kana kuri kuZimbabwe 078 227 5866 okay kana kwaku SA DJ Lava number zenyu DJ Lava drawing tokumirawo number zenyu kamungoti dedzera tichiudza vanhu papodcast kuitira kuti kune vaya vanenge vada kubhuka 0677 596 341 so ndo number dzinobatika mukoma vanchoka idzodzo manager wavo ndo pavanobatika kana kuri kuSA side and then kuZim side mukoma vanchoka vataura number please let's go and support mwana wevhu kune vaya vanenge vane mabhesha vanenge vachiita ingava michato ingava chii for more entertainment mukoma vanchoka vanobatika so panumber 2 dzataura idzodzo please let's just go and support mwana wevhu zvinhu zvikwanise kuitika yes sir pakanakitsika aizika it's a very very great honor to have mukoma vanchoka muna studio because conversation ndo imwe iri kutipisa conversation ngomune mvunzo ndoda kubvunza kuti zvoni mukoma vanchoka vari kuenda here kuClash vari kunopiwa here DM Clash ya ndema upcoming artist. Mukoma vanchoka vachakwandi kuma upcoming. Achakwandi. Vatova nomwezi 3-4 years vari muindustry then vatinongozi kuma upcoming. Apa timbida D tikamuti ma upcoming. Mbida dhangu. Mbida ka yes. Mira ndo pana mbida baba kwa shekande. Mbida is not an upcoming. Asi upcoming. Why is he featuring me? White adaro mbida akatanga kare kare. Tatombori na libo pana paitotaura kuti the very same thing mbida D tinotanga ngomizwa nhasi nekuda kweCup Clash mbida D existed way before the Cup Clash muronzwisa munongoti maybe angasati angopinda zvake zvakanyanyisa paspotlight but izvo zvino zvakuenda pamanagement mudara pane chinhu chokuti kana warecorda music handiti unokwanisa kusanyatso kuipusha zvakanaka kuti iende paspotlight hawanisonga mbida D tikwanisa kutsvagira izvo zvitumbodilana vanchoka kana mbida afungudzwa kuti anongokwanisa kuuyawo panapa anongouyawo panapa
Cause ngida jenga fanele unge agenda kuma upcoming. Mubvunzo ke ko Van Choga wakambosana nawe here na madzibaba Wikinero. Kwazibabo ngoma Wikinero chivara vaivana kupatarisisa vana Van Choga. Aiwa isatasvika vantu vanofanira kupindura here wewa Van Choga. Inovazibaba Wikinero ndakangoona pa-social media asana musangana navo. Okay. Because inini I believe kuti mukoma Van Choga vakati entertainer singaiti muCovid. muCovid hangu. Haifana unga kapuwa. Vaifana unoona vita mukoma. Atakaenda tena muCovid. Atakaenda muCovid. Hakuna mna katinda tena Van Choga muCovid hakuna. Because muCovid vaina Van Choga. Vaina AY Poyo. Vaina I think ndoga wanakanya too much. I was very much connected by social media by that time, but if I were vari 2 hours. Nasikomota. Avaruma vakaita mulockdown pasina unaifamba ugereza. Panguva kuti munhu wese akagara mumba akavharirwa kanzi mumbanyi, but avo vaikwanisa kuti independent iona something. Asi ndonzo mgumo. Mabatone account here. YouTube account chichi muCovid man. Zvinhu zvainge ndazvigadzira kudhara. Alright. Zvoti patazondosvika muCovid zvabva zvatongotanga kutongorwa pasi. Alright. Because I believe makaita mari ngomo. Aiwa. Mari mafundiro yakaunza mari zvo. Covid wanga pana munhu aisaona Van Choga. Munhu wese aiona. Hakuna munhu aisaona. Kana uchita unaona either wanga usina phone kana wanga usina data, but munhu wese akaona. Koma drama. Mamba try madrama. Madrama manje tongomaitira ma-adverts. Chete. Because madrama ndekudhipisa nomara. Guys, don't forget to tap the screen. Don't forget to tap the screen. Tap my screen, guys, and follow Kumusha Podcast. Don't read my drama, but but zvokutoti pane maactors ariko kuZimbabwe zvanoita madrama akambokuapproach akati mukoma Van Choga tachikumbira kuti mumboita part of this movement timbodai mukwanisa ngopinda kana zvichikonza mari because nyaya yemari kana vakangoisa mari ati kwete zvo-friendly okay, but zvine mari munotoona kuti producer arotosvina dombo zvaro endo such scenario producer hapana but akanika drama kakana utry kubata needs obata mungobata mamboyo mambodi angofeature. How do you handle such situations? Madrama angu drawing madrama. The other thing that I don't know is collab. Kuti komuna kauya titi kudo collab. How do you handle that? Moita say zvofamba sei like because panomwana wakaona ma upcoming anoda kuita makolab neni but havazoti chinofamba sei pane mari kana ini mwana ichitaurika mberi yangoti bwa unza manoda 200 US pampaka tichienda but amana ini yosonga kwenda ninakidza tunoita project kana munhu akauya nesonga yakaita ngodinakidza aiwa atoita mahara atoita mahara ko ikasanakidza ikasanakidza auna badala tinodesa vachiti songa hauzozivi pamwe nogona tobudeva tonakidza vanhu but tetambotaura kuti shungu kutira kuti mashandiro atakaitawoka anenge akufanira kumbobvisawo something because makadhonza wazikanwa masaga amakasimudza ngomona panongena mahara no is fine because vakawanda mageto youth kuti anenge itoda kutoti adaita ngoita collab nomukomana but azozive kuti because munhu angatonyana ne$25 ndikafona anobvuma here andi umbata and then later on utozofona utozonati unongoita mahari andi umbata because
sometimes we need someone who ndakamusimudza. Exactly. Ndakamusimudza. Because I saw interview wa Levels. Achibvunzwa naOla achinzi wangu muita sei pamapayments. I don't do not nema tricks akawanda norekoda mahara. Kuti geto iti tikatongouya tikangoti kuma Levels please ndina send but ichi asi ukangondiconvince chete ndautokurekoda. But I think we need more people wakaita saLevels in terms of zvinhu zvakadaro vanokwanisa kusundzirawo mageto idzi. But vanenge vachidawo mari watone mhuri dzinotoda kuchengeta. Zvavanongoa vanichoga ungati wauya kushow woti hawa ndingone birthday rangu saka nguya ngondibirawo saka I believe kuti kana pane mapromoters and please you must pay bhadharewo mari dzinoita kuti munhu aramba aita se achienda mberi kuti tizoona zvana sina zozonzi wangu 50 achiti ndine bhendi chichii zvanzi haye vatinabasa nebhendi chamani kana ida huyauwega kana singatigera but umwana ndomanana se arubhadhara. Because sometimes mapromota angakudzvinyira kaanoita akaona kuti maybe you're disparate kana kuti zvinhu zvako zvisati zvakumirira mushe but izvezvi pane advantage yekuti social media yega inotokubhadhara instead of going mumashows so kuti kwanisa kungohendera social media yako zvakanaka inotokupa mari yakanaka zvokuti munhu azokuudza kuti show kati ndokupa 20 ita mushe but musamuri kuno kuzvemwari basi ngomo apa ndo last week rangu kuno. Ndo pachado kuda this video ramataura na richitoshutwe kana kuti arakatorowa changosara kungobuda kana pane masponsors vanoita sei masponsor pambani munhu atoti haininde company amusela mastraining academy pamwedoisa logo rayo ipapo munoita sei ipapo vanongoya kuoffice totaura vakangobata DJ Lava Nava ngoma lamas mazvinzo tobata DJ Lava Nava kana muda kuti logo renyu riiswe pavideo mukomana tingosimudzana tichienda takadaro. Saka tichiri papo hamoti zobviously mubvunzo ipei chingatopera plus hanzi vane shoka saka tingoti okay. Saka mukoma chimotudza which are the other artists amuri kufunga kuti in the near future you can collaborate navo chimotoshuvira kuti dinamboti wakolabokana naningi kana naningi zvakamudaro amunoti avandoshuvira yes amusati maita navo but munoshuvira kuita navo zvototi if they can see this video vanokwanisa kutozofunga because munhu anokwanisa tori nese mentality yandayoyo amusati mambotaura so akazoona that vichamukwanisa tonati okay munhu wangu that's the chance shamari yatitosakaona video ravo alright itokoti munhu wese ari kumakuaita munoti it's like Baga, remember Baga when Pangari Panapa, the same question. I'm an enemy can balance on a job place. Now we get D. And 2 hours. And then one collaborated. I'm one go near. Exactly, that's true. Like those are no sure what ya. What's that? Ningazoti Van Choga. What I no sure the collab on a Fanchich. Then vana Jamaster vanani so maybe by least vanhu vakongosaona I don't think Jamaster ungamuziva. Ayo ataure zvana Killer T Freeman Japreza Wingy D I think ndwa pamwe na Macheso rekatoti anza Killer T okay moshuvira kuti kana mamuzongowana kuti mukwata mburuko ngoma na Killer T
Okay, and then abazama ukuthi one ngena muzati dance legends akaona ayo wakasema legends ka zvapana na wing kutokoti bigger kwako kuti ndaita energy wachoka ndakamuka soni aichiza nekubuda kana kana mabhidhara abana wingidika is one munhu anokwanisa kurecognize vanhu from the ghetto handi ndo munhu andakaona ukatasa vanhu akaimba pamatracks ake ka akawandisa zvoti anenge atona art kuti Vanchoka ane art handi ikandikuimbe mubana wangu handi plus kutoimbwa na wingidi unotokupusha in a way isakabuda zvapa 6 vanhu vachiri vakadaro guys kumberi kupana guma wifi kwa kumana tamba zvikanako pana guma wifi kumberi kwa tamba zvikanako hayo guma wifi man okay saka mati mukoma wiki vangu imbane zvenyendeni ngaba mamukafoneka za tatichiri baba mukoma chimududza umwe ma artist futa muti awana ndikangocollaborate navo ndofila like zvangu zvinenge zvitoenda kumberi international ndikacollaborate amwana na Sean Paul. Okay, Sean Paul. Yeah, Paul. Mema to pinda moto za tapa pale. Aiwa mawani. Anditi ka? Saka tichiri pa pen then pama promoters mukoma Vanchoka. What are the other promoters amufunga kuti kana ndika concessions ane ma promoters akadai in terms of my live shows nekudai na DJ Lava zvinokwanisa kubatsira kuti production inyinge ichienda mberi. Zvinosati kanchati pamwe mapromota anozona dzomazive mazitawo semunhu ndakatopinda 2020 mucovid saka mamwe mapromota handinazvirasi handinazomaziva patongoti vese vakatarisa mapromota aiwa tiri free kushanda nesi muri free kushanda navo okay saka tichiri papo one last question tichiri papo mukoma Vanchoka this is personal indada kungozivawo kuti Mimi, where do you see yourself in the next 10 years? Alright, to go to next 5 years. Yeah, 5 years. Next 5 years. Where do you see yourself? I mean, in the next 5 years, I mean, can you mean? Next 5 years. Ndopona nchirira kwese kuna na America, kuna na UK. Because matoto collab na mwana UK. Nataka neku America. Okay. It's a very, very great honor to have mukoma Vanchoka pakumosha podcast show. So please, kune vaya vane mibvunzo muchazongotibvunza and then kana mibvunzo yenyu yawanda please comment, like and share. Kana video redu rikaricha ma viewers akawandisa then we are able to call mukoma Vanchoka vodzoka tombogara futi zvakare navo pasi tichitaura about his music career. Thank you very much muri Zimbabwe. Thank you very much for the support. Thank you very much. Tisingazivi mukoma munemwe mubvunzo here. Ndina mubvunzo. Hamuzina mubvunzo. Mubvunzo handisina. Kutouya pamuita mukoma Vanchoka panapa. Amba watopedza mastori. Because tatine hondi yatatinayo. Vanchoka wabata yakumara anokuwisira pasi. Sometimes do you know what controversy inoita kuti basa riende mberi? Zvinoita kuti basa riende mberi. Pana vanhu vasatoziva Vanchoka panguva iyoyo. Vakatoti Vanchoka ndeupi? Vanotongondoseta kuti Vanchoka. Ndazoona Brice Mbada. Ndazoona kuti Brice Mbada chene pavidhiyo yaBrice Mbada wataura. Anozouya kukomesa zvanzi aiwa vidhiyo yangu yaiwa ndei. Yaiya noti ndiani wewe. Vanhu vakatanga kutotsvaka Brice Mbada kuti Brice Mbada ndeupi. Saka sometimes patenti tichitaura zvatiitaura paipo. It's not like tikuvenga vanhu matwita sei. But totopusha in a way, but topusha zvokuti iwe ukwanisa kuteerera zvatikutaura. Kuti tikavapana kati Vanchoka munhu bo, Vanchoka munhu anongotarisa tototi hai ndizvenyu izvo. But tikakuudza kuti Vanchoka ari kusvina dombo. Vanchoka cheupi sometimes vanatenda kuYouTube pana mwana ndikatina comment unzi anowanikwa kupi Vanchoka wacho. Katienda kuYouTube unotarisa ka Vanchoka. Saka it's a way of pushing my artists, but some of don't know kana pane artists anokwanisa kufila offended kana kuti chazozmutora zvakadai
zvamotaura zvisiri because ndatombona ku-comment section pane umwe apanga chitora ramana utiudze Ivan Choga zvamaita and aitoona saka sometimes Ivan Choga pano pamwana unosafollowa kuti hayi Ivan Choga tidomfollowa but tikatora nezvavan Choga there's Van Choga still. Someone anozona post ara Van Choga kuti zvafana show iri kupi show yanasi eba the game Rosette mona pamwe nazona post kuti ndiye Van Choga itorona komana wewe mona because pane umfana ngatonipinza ku Rosette mviko waitoti domboyo studio whatever saka tona poster ndoti Van Choga umata saka ndizvo zvangomongwa kufuti hapana na personally hapana na kufana chete ayo hado isentodagiro yakataka kutotega unoona zvikiitika ayo vadziri vatisiyaomaete basa wasaka mati nhasi show iri kuRosette guys please kune vaya vari kuRosette ne please let's go and gather ikoko kunonzi chimbo vanonzi chisari club panonzi the game muRosette the game lounge I know area yacho inonzi La Rochelle mana tingoenzi corner 6 in Johannesburg corner 6 street in Johannesburg corner 6 street in Johannesburg so please let's go and support mana kune vaya vari kuRosette vese please tovanoenda wanditi yeah so please change tiri ko zvakare sekumusha podcast ukaona makamera dzangobudira zvakamwana Pawana wasvika panzvimbo aiwa tofana support wekwedu mana pawanouya South Africa tingoisupport so that next time anouya ndokutoti life ya ndo basa rake ndo patone tafura yake saka tikasavasupporta tiita kutokanganisa so please kune vaya vanenge vachida kuzocollaboratewo namukoma Van Choga vasingakwanisi kuva access ezikumusha podcast show tichange tine macontacts amukoma Van Choga mukatibata tinokwanisa kukupai kana nhamba dzekuti mukwanise kutaura navo kana tinokwanisa kutaurai navo and then makwanisa kucollaborate navo so hamene unokwanisa kungoita wakaclipi kadiki kekuti tivanzwiswe vemukoma Van Choga and then he can decide kuti topusha here kana toita sei and then the choice is but script rakonoradza totona kuti iri ndi hayo badra 300 fana zvorita urangosungudzirwa nemunhu tobhadhara hapana unongosvina uyu so please kuma upcoming artists as we said studio iripo pano pakumusha podcast show setup itoripo zvese kunoanda rekodi mukwanisa uya muchirekoda so tine maartist ese atinolinga ese amunoona tichiposta we are able to communicate with them on behalf of you kana une zvaunenge uchida kuita navo kune vanoda kusponsawo zvakare please just contact us and then tokupai madeals kana tokupai masocial platforms amunokwanisa kunge muchivabata muchitaura navo muzokwanisa kuita zvame muchida kuita navo mukoma Van Choga chero kupi nekupi vane mabhawa ingava michato you are free to hire mukoma Van Choga maprizes nezvimwe munenge makuzotaurawo nemamanagers avo hanzi kuSouth Africa kuna DJ Lava and then kuZimbabwe kuna mukoma Tapiwa so please contact those two people kana muchida kubata mukoma Van Choga parunare and also kumusha podcast show kana muchida kubata mukoma Van Choga so thank you very much. It's a very great honor to have you here mukoma Van Choga vaya vanga vachiti hanzi taurai zvamaitaura zvavo comment section tiripo tivabvunze isusu taurai nyaya thanks mufananidzo yekutenderedza